geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha tiri kutongwa negeva mbavha tsotsi takatumira from bad to worse. Ndoda kuti panopera video iri unge wane mhinduro usina kunzwa kubva kwandiri kana mucomment section zvichibva mupfungwa dzako iwewe wega kuti ko kana advocate Nelson Chamisa vakapiwa mari neZanu PF, why Zanu PF ichigara yakavagara mabhora kudaro? Why? Pachapera video rino iri I hope uchange wane understanding kuti zvinhu izvi zvinenge zvichifamba sei uye zvinenge zvakamira sei, because a lot of us tinopedzisira tichingoita zvinhu tisingazive kuti zvinhu zvacho zviri kuita sei, zvakamira sei uye zviri kufamba sei. So real conversations, unfiltered perspectives ndo dingindira ratinofamba naro pano pa DJ Holly Unfiltered. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepano ndoda ngokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Unfiltered podcasts yewanhu pano pa DJ Holly Unfiltered. Right, hanzi advocate Nelson Chamisa avharirwa Panze nenyaya yeyi. Ko kana ari munhu wavo ngavamusiye achiita meetings ake aaroda kuita nenguva yaaroda kuita, vachimumanejera kuseri. Zvaakuchibuda pachena kuti mataurirwo ese aiitwa aya yaingove nzira yekuda kusvibisa munhu. Because kana ari wenyu wemudanga mungadai makamupawo chinzvimbo mungadai makamuunza padhuze, mungadai makabudisa marisitsi kudhara kuti uyu munhu ndewedu. But zvisinei ndati ndingotaura nyaya sezvairi ndichipfuura ndichienda kwandikuita sei kwandiri kuenda nditika. Saka zviri kunzi chiko panapa. Pane post yaiswa naDara B Blessed Mhlanga iri kuti just in police have moved to block at Nelson Chamisa from meeting Gweru residents for consultative process, saying it could turn into violence. Some of us will blame the victim. Chiri kuitika naAdvocate Nelson Chamisa vari kufamba munzvimbo dzakasiyana-siyana vachigara pasi nemacitizens vachitaura ivo kuti tiri kuda kugadzira chinhu chemacitizens, tiri kuda kuita chinhu chemacitizens, saka tipei mazano kuti muri kufunga sei uyezve muri kuzviona sei. So ndo pari kutaurwa naDara B apa kuti some of us will blame the victim. Tovati Nelson Chamisa akagara ari kumbonyatsoitei chaizvo zvii zviri kumbonyatsoitika, ko sei asiri kuita izvi neizvi. To my surprise, kumaTebeleland South kunga kune musangano wanga uriko futi muzuva ranhasi. Handizivi hangu kuti musangano iwowo hausi kudisturba peace here kana kuti hauzodisturb peace here. Zvikanzi all is set for Zanu PF maTebeleland South provincial interdistrict meeting. Ameno kuti kuchianzi esigodini ikokoko. Zvikanzi all is set. Dara bimva wabvunza zvikanzi this won't disturb peace. Zvikanzi ko zvamarambidza advocate Nelson Chamisa Zanu PF yati yakuda kuita ende iri kutoita, iri kutotaura kuti zvinhu zvayo zvese zvagadzirirwa, zvinhu zvayo zvese zvitori proper, hazvikanganisewo here peace, hazvikanganisewo here zvinhu zvacho. Ndo mataurirwo ari kuita sei ari kuitwa panapa. Ndo vandagara pasi vandafunga ndakati simbi inorodza imwe simbi. Nhai vanhu, kana advocate Nelson Chamisa akapiwa mari neZanu PF, kana advocate Nelson Chamisa asiri threat to Zanu PF, why vari kugara vakamutsoma?
why vasiri kumusiya kuti arove murovero wake aite zvaari kuita panguva yaanenge achida kuita? Ndati handisi kukupai anza, ndiri kungobvunza ndichienda nakadaro. Iwewe mumwoyo mako uchazozvionera wega kuti pamwe pacho taiblema the victim, pamwe pacho taituka munhu anenge asina mhosva, pamwe pacho taiteera vanhu vakaita sana Hope Weching'ono tisingazive the secret behind. Inini nyaya dzaHope Weching'ono ndinadzo. Hope Weching'ono was 100% opposition. Hope Weching'ono haazosungwa. Asungwa ikoko akanoofwa a deal yekuti aite mukuru weZBC. Idzi nyaya dzamudziwane papublic domain, tinenge tinadzo mafaira avo vanhu ava. But chakazoita kuti dhiri iroro ribhambe ndechekuti Hope Weching'ono akatanga kufumura masikireti evamwe vake vaaishanda navo. Ndobva zvanzi tikashanda nemunhu uyu tikamupa masikireti enyika anozotipandukira chii mangwana. Saka taakuita sei? Taakumusiya akadaro. Ndokurasiswa kwakaita Hope Weching'ono. So with that bitterness akamba atanga kupandukira futi chii opposition. And Hope Weching'ono wanted to control the opposition. Hope Weching'ono aida kuti iye kana nanhasi ukada kuona matauriro anoita kunge ndiye ega muZimbabwe anofungira maZimbabwenzi ese. Ndangoti ndingopfuura nepo, handisi kutaura kuti ninga akanaka, ninga akaipa, ninga ari bho, ninga haasi bho. Ndiri kungokuonesai nyaya dzamunenge musingazisive. Nekuti panapa tinotaura real conversations and filtered perspectives.